Praise the Lord. Today we are going to deal with a special case called the case of the bastard. Amen. We're going to be breaking the case of the bastard. Amen. Praise the Lord. Are you sure here? What am I talking about? These are cases that came to people as a result of wickedness. Ah? Kune vanhu vanoromba, kune vanhu vanouraya. Vauraya vana votakura makesi. These are the cases we're going to be dealing with. Kune vanhu vanoita mishonga vachida mari. Vaita mari vachida vachishandisa vamwe. Vadaro, that case yotakurwa pavana. We're going to be dealing with those. That's the case of the bastard we're going to deal with today. Ndino ndina here pano. Saka kana ndine munhu ari kushandiswa pano, ane pfungwa kana ane marriage iri kushandiswa na somebody, you are going to be broken. That power is going to be broken today in the name of Jesus. Everything that is induced zviri kukonzerwa nekuti pano akaita wickedness. Are you here, somebody? Vamwe vari kuita ma miscarriage every day, miscarriage, miscarriage, yet there is someone who is playing with the blood. Uri kufunga kuti i miscarriage izvo kune vari kutodya vana, vari kuuraya vachidya vana. Vamwe vari kuita ma fibroid, someone is drinking your blood. That case is going to be broken today in the mighty name of Jesus. You are going to come out of it today. Are you ready to come out of that one? Who says I'm ready? I'm tired of being used. I am tired of being used. Hallelujah. Not only does it affect that, it also affects there are certain people. We are supposed to be great. But because of this case already in your bloodline, already in your system, because your parents, your forefathers, they have done something wicked. Because of them. But today, which has remained away. Your own effort shall fight for you. Kushanda kwako kucha kumirira. Ndino ndine nasi. Your own effort which has mirira wega. Praise the Lord. Ezekiel akataura kuti aiwa moyo unotadza ndio unofana kutakura zviri uye ndio unofana kupanishwa. Mazibaba akadya mazambiringa anovava. Vana ngavarege kunzwa wadzira because havaso vakatsenga. Akatsenga ngaatakurane nekuva kwake. Ndino ndina iri pano. Asina kutsenga ari free. There's going to be broken today in the name of Jesus. I say in the name of Jesus. Wonderful. We may be seated. Tell your neighbor, I'm excited about your future. No. You are not telling your neighbor. You are talking. Tell your neighbor, I'm excited about your future. Is that how you show excitement? Huh? Praise the Lord. Are you excited? Praise the Lord. I want to welcome you to this service today. Remember what I told you? We're going to be breaking the case of the bastard. Amen. God is going to use me as an instrument. Kupaza nekugadzirisa. Hallelujah. Ndinari kufara here pano nasi. Tichapaza pakakwirira pese pachidzikiswa. Ndava pana vanga vachibenefita nekuda kwekukwirira. Kubva iko zvino muchazvimirira. Mune mwana anofanira kuita sei? Each man for himself and God for all of us. Hallelujah. Are you sure you're still there? Wave your hands if you're here. Praise the Lord. Shout Jesus. Shout Jesus. Jesus. Hallelujah. Aha. Yeah, tiri kubata ina kutanga nasi. We are actually concluding today. Because September, God said, it's a month of deliverance. Not here, I'm not saying, out. Ayo, deliverance, yeku shara. Do September. Kanapa ina angaka mira muna na wakenguwa ya kareba. Just imagine, show here in Shadi. September is your month. You are going to give birth to that miracle in September. That's your month. Saka pesa pamuri kuona ndichipasa nekuti ndiri kuzama kuenda kukuendesa kuskero ndiri kuweya nekutora temperature ndo zvandiri kuita ipapa.
kuzama kuisa pano paskero toto zama kuimprove diet kuti kana wakuno deliver hapana kufana kunza BP yakashuta no operation this time you are coming out smart. Celebrate Jesus. Saka farira iskero yatiri kuisa ipairi para ari kufarira skero. Praise the Lord. Yes, patiri kuisa paskero farira kuweya tikatenda unowedzera diet ina unowedzera diet warikona mbachiti ma envelope inya yekunowedzera diet lecho noti weight yako iri pasi tonoita supplement inga iri supplementary diet. Hello. Ndikusati vamwe havana kukwanisa kuita supplementary diet yenyu. Sunday next week uya ine ma supplementary diet yenyu muite zvakanaka. Hallelujah. Mu supplement diet yenyu ibalance. Tarisa ari padhuze newe. Balance here. Anza ana. Asi munodina inini. Mazviona sei. Mazviona sei kuti haana kubalansa. Musavharwe neface. Amen. Praise the Lord. My father always says, poverty is not a sign that someone is not a friend of God. Someone might be poor, but a best friend of God. Amen. So, usavharwe neface. Hallelujah. Are you so excited? So, pane series yatakatanga iyi yatiri kupesa nasi. Patakaitanga, takaitanga iri Wednesday service, and most of you were not here. Pa Wednesday service, I spoke about the effects of the subconscious. Amen. Pana chachirangarira. Zvekuti vakazobatira pasande vakati aiwa nyaya inambotanga neSunday yakatanga neWednesday. Chitaura effects of the subconscious. Chichimwe chakataura nezvacho pamusiwe pana anozvirangarira. Pana anorangarira kuti Wednesday takabata chii. One chet. Chii my way. Chii. All right, mira mikupiwe mic. Because vazhinji makangozotanga kubata bloodline. But it's not, it doesn't start there. It starts Wednesday service yakabatwa nezve imagination ne subconsciousness ne consciousness. All right. Chii chimwe chamungangobata one chingori basic. Takati kukosera kuita sei? Kungorara ukaona munhu achirara muservice. Chii chaitika? Pane munhu ari kutamba nei? Ukaona munhu achirara so? Pane munhu anoya ongo bhatani rako subconscious rakaruza. Riri kungonzwa iso. Nekungoere kana waita imwe attitude isingaiti. Unewo usingazvizivi but pane vari kubaya bhatani kudai. Pavanongotinya bhatani watoo mune imwe area. Munoti but ndaende right yatoipa. Kana vazofunga vobaya futi rodzoka. Amen. Are you sure here? Saka ipapa unogona kungoere kana watopinzwa mu imagination uri pano rabaiwa batani watokurota watokumba ipapa wozobaya zvanda angati mudzosanzwe service pichana yakupera wobaya wodzoka muno. Amen. Then kwaita vamwe vane rakasitika rakangoruza arisingachazikani kuti riri kupi. Amen. Are you still here?